kuri kudzidza mumwana uberekwa nevaberekwa asina mari yechikoro iye kudzidza achida. Saka vanhu ndo vakajaja kuti ukasadzidza auwana izvi, ukasasimba auwana izvi. Bhaibheri ndokubva raramba, asi parakaramba rakati chakapiwa munhu wese ndechichi: time, nguva, chance, mukana. Nguva kubenzi nemunhu akangwara 24 hours per day. Time yakapiwa naJehovha. Mukana ndo wakuchida munhu kuti atsvage Mwari agone kushandisa mukana munguva. Nguva iri general, mukana iri revelation, kuzarurirwa zvekuita munguva. Nokuti mukana unowanikwa munguva, but mukana chinguva chidiki munguva yakakura. Saka Mwari anopa vanhu nguva. Munguva imomo munhu akanamata owaniswa a chance, opportunity. Nguva yakafanana kwatiri tese, but nguva yekuti uite mari inguva shoma shoma muzuva rese. Kureva kuti ukasaziva kushandisa mukana muenzaniso, mbavha dziri mbiri dzakawana time yakafanana dzina Jesu pacross, but akagona kushandisa opportunity munguva yacho. Nerimwe retsotsi rakataura zvekudenga kureva kuti vanga vane time yakafanana vari naJesu, but mumwe akawana opportunity mutime equal. Mwari vanopa nguva nemukana kumunhu wese. Mukana uzikanwe nemunhu asinganamate Mwari wacho, zvekuti nguva yekubudirira ikakwana usina ukama naMwari inoramba iri nguva yekutambudzika. Tese tiri pano, wega wakadzidza huna, wakaberekwa kupi, Mwari vakati time and chance is open to anyone. Time ndedu tese, mukana iyo opportunity menzanisi. Kana wane ukama na Mwari uchirenga scripture, unezva unozarurirwa. For example, vanhu vaibva kunyika ku east vakaverenga kuna Mika na Isaiah, vakanzwa kuti Bethlehem Juda kuchaberekwa mwana. Knowledge yavawana mutime yavararama ndokuuya kuna Jesu ndokumuwana. Asi Herod agere muarea yacho haana kumuwana, but time yakafanana kuti achaberekwa gore rakati. Even paakaberekwa Herod was present, but ari present mu right time, akamisa opportunity to see Christ. Vamwe vanhu vakabva kunyika iri kure, but vakawana opportunity kudarika munhu ari pedyo. Mumwe menzaniso, Matthew chapter 13 kubva paverse 24. Senda futi kuna Mark chapter 14 kubva paverse 3. Kune mukadzi aiva chifeve, haana kuwana time naJesu, but akaona opportunity pakauya Jesu kumba kwaLazarus. Jesu ndiyega munhu muBhaibheri wakati kwese kuchaparidzwa nyaya yeumambo yemukadzi uyu musaisiye. Mukadzi iyeyo haana kuwana. Dai Jesu akatoti yaJudhasi ngaiparidzwe kana yaPita ngaiparidzwe, ndafamba no long time. Vakafamba naJesu long time, but vakamisa the most important opportunity. Mukadzi chete ari muBhaibheri apo akanzi naJesu kwese kuchaparidzwa vhangeri, nyaya yemukadzi uyu ngaitaurwe nezvayo. Sei iye angasingafambe naJesu? Nyange akashayiwa time akagona kushandisa opportunity. Mukadzi uyu aiva chifeve, haana zvaidiwa nazvo, but pane chaakadiscover. Aiva neperfume yaainayo, alabaster oil. Unoziva kuti munhu wese ari pano ane zvaainazvo zvinongoda opportunity kuti zvive nevalue. Mukadzi uyu chifeve akaenda nealabasta oil, Jesu achiparidza ainzi mirai uku anoidii. Saka mukadzi akaandastenda opportunity painouya kuti kana akunorovererwa 2 days or 3 days before ndikanomuzodza mafuta, nyaya yangu icharamba ichitaurwa, nokuti Jesu haasi kuzoda mafuta anuguva, anoada before death. Kukaita vakadzi vakaendawo nesanda nemafuta muguva kuda kunozodza Jesu, vakasvika vamuka
but kogoita chifere chakazodza Jesu mupenyu. Right? Nyaya yekuwana revelation muzvinhu zvaMwari haisi nyaya yechechi. Ava vakaenda nezvinhu musi weSunday, vanhu vaiandastenda kuti sabata rinobatwa hakuendwe, but musabata imomo matojambiswa one day nekuzomuona. Vanhu vakakuwadzwa nesabata, ivo vane good things to offer to Jesus. Chakavatadzisa kuenda Saturday, vakabata sabata, but vasingazive kuti Sunday tichamuka kuseni. Sa ukasaandastenda zvinhu zvekwaJesu ukadzokera mutsika dzemaJudha, you can miss Christ. Ava vakadzi vakaenda kuguva vaine mafuta dzimwe nguva vakakolekta dheira akarovererwa on a Friday, but come Saturday mutumbi uri muguva, law yakavadadzisa kunoona zviripo. After law they missed Christ. Ndakati unozwa kuti Mwari wacho akasika denga nenyika ndiye akatanga nekubreaka law kuna Genesis. Ukanzwa kuti let the birds fly, ane law yaisa yegravity yatsikirira shiri dzasimuka. Ukanzwa kuti let kuna ari kutadzisa, akadiuka kuti birds fly, akati aiwa iwo kubhuruka unokwanisa, but force of gravity ndakambomuudza kuti hakuna ari kuzosimuka, but ndauya ndiri Mwari wacho kuti avatsanunga vasimuka. Unoziva law yekumusha kwenyu yakuda the word of God kuti kana ari vasimuka. Mwari ari kutoti let ndo deliverance yekutanga mubhaibheri. Deliverance haisi against demon, iri against show rakanga raiswa naMwari kare, iri principle yegravity. Chimwe chinokunetsa hasi madhimoni usaandastenda kuti munguva yangu pakudiwa kunzi let the birds fly, nokuti shipa yakasikwa yakagadzikwa pasi, dzese dzikaiswa pasi. Ukanzwa kuti let the birds fly hadzisi kubhururuka, but dzine potential yekubhururuka. Sei dzatadza kubhururuka? Haasi Satani, ndiMwari wacho akambotaura, but inzwa zvakambotaura Mwari zvinogona kuchinja uchishandisa zviri kutaura Mwari. Muenzanisa amai vaSamsoni havana kuziva kuti Mwari vari kushanda naSamsoni kuti vauraye maPhilistines. Saka Samsoni chaaita aiti ndaona musikana kunzvimbo yeTima, ndiperekedzei ndoda kunorora. Amai vacho vakakota scripture vakati mwanangu hazvitenderwe kuti maPhilistines aroorane nemaIsraelites. NdiMwari akaisa law iyoyo kuIsrael, but the same God ari kushanda naSamsoni ari kubreaka law through revelation. Gideon anonzi kuti putsa mudhuri wababa wako, but haanzi putsa chete, anonzi putsa uvake. Tane problem yekuti unobreaka chete haubuilde. Tikakumbuka kuchechu izvi hazviitwe zvinoitwa ndezvipi? Kana izvi zvisingaitwe zvakuitwa ndezvipi? Inziyo haimbe toimba ipi? Kana ngoti haimbe senena ipi? Mwari vanoti kuna Jeremiah, gara, kohwa, putsa, vaka. Mwari hapana paanoti putsa usiye, you must build. Nokuti Gideon mapunzo mumba mababa wake mbiri inofamba ndeyekuti kumba kwawo kune mamvemve, but Mwari vati kana ndati punza une ability futi yekuvaka. Thank you, Jesus. Kadzi pane yake mumba asati ajoina chechi, vatanzwa nezvaJesu, ndokuya murumu yanga aina Jesu aine vamwe madzidzi, ndokuita mutsoka dzake, ndokupwanya bhodhoro rake reperfume, ndokuzodza Jesu. Vanga varimo vakatanga kukomenta kuti dai murume uyu ari muprofita aiziva type yemunhu iri kumuzodza mafuta. Rega ndinyatsopa breaka ipapa. Unoziva kuti ignorance nevanhu apa, mukadzi uyu ndiye akutoprofita madays aJesu. Iwo kuti Jesu dai ari muprofita aidzinga mukadzi uyu, gamba mukadzi wacho ndiye atori muprophetic zvekuti ari suppose kutouya, nokuti Jesu ada kuenda kuburial pasina munhu amuzodza. Ozva there are times vanobvunza kuti Mwari vanifanirwa kudai, iye vari tone munhu wacho ari kudaro. Pane nguva yaunoti dai Mwari vaita zvakati, ivo Mwari ndo vari kutuma munhu wacho kuti aite zvakati, nokuti chatuma mukadzi wekuzodza Jesu haisi knowledge yechechi.
hakuna kwazvakanyorwa kunzi achafa after 3 days. Mukadzi wakasundwa nerevelation kuti reganene neperfume before 3 days. Kureva kuti mukadzi uyu akatobatwa negift yeprofesi akaziva zviri kudiwa, but vanhu vakati Jesu wacho dai ainyatsoprofita izvo zvaisaitika. But chaitika ndechekuti Mwari vabvisa prophetic muna Jesu vakaisa pamukadzi wacho akaita zviri kudiwa. Mukadzi uyu hakuna kwaakanzwa kuti Jesu anoda perfume stereo. Unoziva nenguva yekuti unoita zvinhu mukingdom yaMwari kwete through system yechurch, but nekuda kwerevelation kuti Mwari vatiita. Chinhu ichocho ndo chine much value than kuupa nokuti yanguva yeofarika, than kuupa nokuti mutemo wechurch. Ngazvisungwe from the spirit. Mwari ngaataure newe. Mwari vachida kuti Abraham auye naIsaac, haisi chechi yakaparidza. Mwari vakataura naAbraham. This type of giving yakasiyana netsika yatinoita kuti bhasiketi rikapfuura unozonyara muri wakurukuru unozongopisawo. Jesu ari kuti kwakauya mawise men negold, kukazouya mukadzi neperfume. Ndechipi chinodhura, perfume negoridhe? Jesu akadii kuti vauya negoridha kwese kuchaparidzwa ngavaparidzwe nyaya yavo, vauya negold isingaite. Jesu ari kuti mukadzi auya negodhoro reperfume ndiye achaparidzwa, nokuti giving yake iri murevelation kwete system. Kangani Mwari vachitaura newe kuti uite chinhu kuri toda kusundwa. Izvo Mwari vakataura newe ukamuvha mukuita chinhu, nyaya yacho inopera iri in remembrance of you. Uyu mukadzi uyu chifeve, madisciples arimo ozati ane problem yekuti tinotongera Mwari zvinhu kuti uyu mutadzi azviite. Dai Mwari manyatsoziva, dai uyu asina motikari, dai manyatsoziva, dai asina bhasikoro. Anopa wacho ane zvaanoona kudarika zvaunoona iwewe usati wapihwawo. Mukadzi uyu anopinda muchechi makazara vanhu, oita zvaakaita, vanhu vakatsamwa. Vachandinofarira vanhu vatsamwa. Jesu ndiye akapindura kwete mukadzi wacho. Unomboziva kuti unogona kuita chinhu chinofadza Mwari, but chinogona kubowa chechi kana isingazive kuti Mwari vari kudai pachinhu ichocho. Nokuti nhau yekunamata varume yarelationship nekunzwa Mwari wacho than kungova church member ofollowa system. Relationship. Mukadzi uyu akauya mumba muna Jesu akazodza Jesu perfume. Jesu ndiye akumirira mukadzi uyu vanhu pavakutaura, akati muregei akadaro. Osa zvinokunetsa izvi zvakuda kuti ukauya pana Jesu ukava yeworshipper, iye ndo anodresa nyaya yacho. Dai mukadzi rei akapindura vanhu vaisitsana kure, aibvunzwa kuti unopinda ipi, wakajoina rini, wakazodii. But vadzidzi pavakapindurwa naJesu hakuna vazoramba vachitaura nyaya yeupenyu hwako. Yakuda kuti Mwari adrese zvinokunetsa kwete iwewe. Iwewe be a worshipper and let God be the king. Sei uchida kutakura mutoro iwe usiri ishe. Let the Lord carry the Lord. Dambudziko raita mukadzi uyu nderekuti auya pakazara vanhu vasiri kuziva zvichaitika mangwana. Osa kune imwe issue mulife yekuti ukanzwa Mwari vachisunda iwewe vachitaura newe, ukaiudza vanhu patsika dzevanhu haimeche. Ndamboudza mumwe ndikati uzwa kuenda kucollege kuti uparidza hakuna kuipa. Kana Mwari vati enda opportunity yacho iriko unoenda, but Mwari vakati go out and preach, unozvionawo sei? But havazokugamuchira because unenge wangofamba wega. Kana ati go out and preach, haana kuti uri wega, ndinewe. Saka zviri nani vanhu vawithdraw ufambe naMwari pane kuwithdraw Mwari ufambe nevanhu. Nokuti unozivei mukore watiri kurarama so vanhu vari kufamba HIV vakawandisa. Vafundisi vari kuchikoro vachiverenga zvavo kuti tichauya zoparidza, ivo vachifa unozoparidzira 10.
Satani pesi yainayo izvezvi neuhipi nekuraya vanhu ndeuri mumwe watoparidzira munhu pa next door ukamirira kuti vachabvauka vachazoparidza ende kana vabvauka vauye pano vanopiwa chechi nevanhu vakauya vega kudhara. Mukadzi uyu perfume yauya nayo aigara nayo mumba anobvira aziva kuti one day Mwari vachaida ende ndikaenda nayo kuna Mwari ndicharangarirwawo muupenyu. Munhu wese ari pano anacho chaainacho but haasi kuziva opportunity yekuchishandisa. Ukawana revelation kuziva kuti nguva yakati panodiwa zvakati wapinda ndo business. Kukanayo kunodiwa umbrella, kukasviba kunodiwa tochi. Business rako rikashaiwa kuziva opportunity unogara nechinhu chakamirira season inoya pekupedzisira. Wakamboona here vachitengesa zvima heti zvaFather Christmas kuna January unoti zvazvisikwe zvo zviri mustoreroom vanoziva kuti waste of time. Nguva iripo zvayo kuti vanhu vatenge but opportunity yekuti zvitengwe hapana. Saka Mwari chavanoita vanorelease opportunity kuvanhu vari mutime. Mukana iwoyo unowanikwa muspirit kwete musystem. Pfungwa yaMwari ndemunhu akabudirira but Mwari chavanoita that's why mukadzi weSamaria auya patsime akasvika Jesu aripo. Jesu ndokumukumbira mvura yaiva opportunity yekuti awane the living waters. Saka dzimwe nguva opportunity yako ikashowa inoshowa in form of challenge. Saka kana usingazive pakauya zvinonetsa unotopinda muprayer pane kuti utende Mwari kuti now I can make it. Pane disiki randakataura nyaya yesupernatural. Mwari ndiye ari super, vanhu ndo vari natural. Kanzwa munhu achiti I want a supernatural miracle. Dai ainyatsoziva prayer yake ari kuti Mwari itai ndiitewo super taitiiteshe but yada kuti Mwari vaite but anobva ati a supernatural favor. Ukangona painzi word natural hakusi kudenga ndepano. Taidzidzisa vanhu kuti ukaona munhu achidai so asi zvekudenga. Jesu haana kuuya nemuchinjikwa wakavezwa nevanhu panyika kudai so hapana zvekudenga zvawaita kana one. Muchinjikwa ndewe vanhu vakavezwa nevanhu panyika hauna kubva kudenga. Kudenga hakuna cross kuna Son Jesus. Zvekuti nhauye kunamata it's not about the cross. Inyaya yemunhu akaenda pacross. Saka hakuna yaungaite munhu akaendapo. Unoita paakaenda pasina nyaya. That's why uchiona haasi Jesu akaintroduce nyaya yemuchinjikwa. Vanhu vagara vaiurayiwa nenyaya yemuchinjikwa. Iri law yevanhu Jesu asati auya. That's why kare kwacho vanhu vaiti vakatadza aiswa pacross vaidi kupona kana muchinjikwa uchiponesa. Zvemuchinjikwa zvina kutanga pana Jesu yaiva a Roman way to kill people. Saka kudai so uri kudzokera kumaRomans uri kuita muchinjikwa ende akati yaivawo mitatu achizoti waukuita ndewekuside cook kwaiva ne3 uku pakati neuku. Tinozozivisa kuti wawaita ndeunhu hwako kana uchiba kubasa uri kuita rimwe netsotsi racho. But it's not a matter of science, it's a matter of understanding. Hey. Don't you want it? Unomozorati areka waiva mucherechedzo wekuti vanhu vana Mwari. Mucherechedzo sign post yakanzi Bulawayo Road hakusi kuBulawayo. Kachana ukatoenda muna Samoro kungosvika pa showground yato Bulawayo Road. Ungazviita wasvika pa showground utanga kutaura Chindevere linjana. Sana muchiri Kachana. Muchinjikwa vanhu vakaveza zvinobva kudenga. Chakatibatsira chinhu chakabva kudenga kwete zvatakaita isusu panyika. Munhu wese ari pano une opportunity mulife but painouya in form of a challenge. Jesu victory yake haana kurova vanhu ndiye akarohwa. That challenge became victory
opportunity mu life chainwanzoita inouya neimwe picture. Saka tiona vazhinji vasiri kubudirira vanotaura chinhu vani chekuti nguva yedu haisati yakwana. Haioneke kuti yakwana ndiwo unokwana munguva yacho iwewe. Ukakwana manje zvakuita. Ukaona kuti nguva ikwane munosvitsana kure. Mudza wese akabudirira haambokudza kuti nguva yacho yanga yakwana. Anoti ipo pai pazvainetsa pai ndakazodai ndikadai. Nguva yekuti David akunde Goriati ikasvika, David haapiwe maweapons, anopinda mukemba akatakura chingwa. David haana kuya nedombo Goriati anetsa ndakuenda ikoko, akanzi chingwa maoko tsva enda unopa vakoma. But mabudiro ake akabuda nemusoro waGoriati. Unoti mapindiro ako kana uina Jesu anofanirwa kusiyana nemabudiro. But opportunity nouya se-challenge. Pakauya David, Goriati anomira kutaura. Goriati akataura, ende ndodheira akataura zviri wese. Naine chimbo noti ndirimbwere. Goriati haaregere kutaura. Anoramba achitaura. But iwo kana une revelation, ukazwa kuti nguva yangu yakwana, kutaura kwake hakukumisi. Usambofa ukanyeperwa kuti nguva yekubudirira ichakwana. Iwo ukakwana munguva unobudirira. Opportunity haitaure kuti zvakuita. Iwewe ndiwonoita zvisina kutaura. Zvinotoshokawo newe. Iyi yatinoti Exodus. The day of Exodus, the day of Passover. Yanga isiri daylight. Vakabuda usiku. But you know the day of Passover. It was not a day. It was a night of Passover. But kana ukava usiku muina Mwari, it becomes a day. Ukanoverenga wakabuda na 12 usiku. Zvakuti kuti day of Passover sirizvo, unoti night of Passover. But same Bible vakati day, Mwari anga aripo. Kunosviba sei Jehovha aripo. Zvinoramba sei Mwari wacho winani. Kana ukatoita rima panoita chiedza. Iye Mwari ndio tsika yake yekupa vana vake kubudirira out of challenges. Haana kuti pindai muKenani mugare, akati pindai mutore. Kunoti kuna tsano wakabata vada kutorerwa. Pindai mutore, kunoti pindai mugare, pindai mutore. Ukada kupinda muzvinhu zvaMwari kutora. Kutora. But dambudziko ravainaro vakatuma vanhu 12 kunospire. Vanhu 12 vakabudirira, vakauya nemafruits. Vanhu 12 vakauya nemafruits, vakaripota kuvanhu 1000 vakaramba zvakonekwa ne12. 12 pavakadzoka yaitova evidence kuti vatadza 12 kuti kaenda tese. But 12 vadzoka, pfungwa yekusabudirira iri dangerous. Ine zvimwe zvainokuudza zvisina kuonekwa. Nokuti pavakadzoka vakati kune magiant. Instead yekuti ava vafare kuti kana kune magiant, saka Mwari ari right sure. Kuonda kweso tikapinda mukati tinoita magiant tese. Nokuti ugiant inyaya yezvavari kudya mupromisi yavari. Saka ukaita zvekutamba mumwe anoita giant mupromisi yako. Ava vaigara mupromisi land havasiriwo varidzi. Vaifanira kugara nokuti varidzi havasi kuda kuuya. Usabudirira vamwe vanobudirira. Mwari vaindira kuti ubate shuwa kuti kunobudirirwa pasi pano. Kana chiti mukore uno hazviiti, Mwari anokuita kuti vamwedzano uri panext vapfume. Unyazoona kuti mukore uno zvinoita. Vari kuona magiant vanodzoka vapa ripoti, but vaviri vakafara pavakaona magiant. Tikanza chingwa kwatiri. Chingwa it means revelation. Vari kuedza kuti tikapinda mukati umu tinosimba kumana. Tisu tina Mwari wacho. Imagine vanhu vasina Mwari vachisimba, ko vana Mwari vadzina Mwari pindai. Mweyo kusana matoko kubata, ukaona noparidza wacho ane t-shirt, woti afana kuti zvekutamba mutauni. Ukazoona ane suit akapaka benza, masatanist unochekeresa. Pesa. Ocho zvezvi kuti usamire. Unorizena zvinongokutadzisa chete. Kusabudirira kune dzimwe pfungwa dzinouya kwauri inenge advantage kuri kusabudirira. Anoti kwada kutenga foni nyowani, chinotanga kupinda mauri chii koikadoni.
Aumbofunga tupoka sadona. Pese pa unofunga zvakanaka. Ukaona uine mwepfungwa inoti azviite. Ndo mhandu yako iyo. Mukadzi ane perfume ane chinhu chaakaandastenda kuti pane chandasara nacho nyangwe ndiri nzenza, but nokuti nzenza ukaona yakuspray perfume inoda kuattracta varume, but paakaona Jesu mumwe murume ndo paakaratidza kuti akura, akaziva kuti ndikaspraya kuattracta type yemurume ngou auye beta unospraya iyi. Perfume aizvichengetera iyi kuattracta varume, but kune type yemurume akaona kuti kana ndikaspraya avauya beta kuspraya iwo kuti ndiende ipapo. Inonzi revelational knowledge, kuziva difference ya bishop na Jesu. No revelational knowledge, kuziva difference yezvinamato nekuziva Mwari wacho. Pane zvaunoita kuti uattract zvinhu, but pane zvaunoita kuti we uende pane attraction yacho. Mukadzi weshuma mind anobvira aita prayer kuti toda mwana, iye akato request kwade vanhu vanopa vana vacho kuti unofanira kuita mwana, nokuti zvaakaita ndo zvakamuvha favor kwete iye. Andonoziva here kuti my Lord vachibuda muSodom, vachibuda unoziva kuti kune vanhu vakabuda kunyika vari pataiti vari kuchechi. My Lord havana kufira muSodom, vakafa vabuda. Tine munhu wokuti kunyika zvese anosiya, but muna Mwari haana correct mindset. Iye ari kuenda kwaJehovha, pfungwa dziri kunyika. Kunonzi kucheuka wrong mindset, uri right place. Ari kuenda kwakanaka, but mafungiro ake apa chaipa haisi movement, in thinking. Munoziva nyaya prodigal son, kuti prodigal son mukuru chaiye ane problem, haasi wekuenda nekudzoka, ndio kusara pamba shupana na baba. Ukariverenga inopera achishupana na baba. Pane vasingaende vanogarira kushupa chete. Iwe uprodigal wakusi kufamba chete, mafungiro ako unogona kuita prodigal wemuchechi, prodigal bishop pachechi. Prodigal son akaenda nyika iri kure, kune mumwe wacho haana kuenda nyika iri kure, akafunga zviri kure nababa ari padheki. Baba vakatobudawo panze futi vachimutsvaga. Baba pindai mumba mumwe wenyu auya hazviite. Tine vanhu vekuti kunyika akabva ari pachechi, but haawirirani nepfungwa yaMwari pachechi ipapo. Mwari vari kuedza kumuudza kuti kupfuma hakuna kuipa zvina Satani. Uyu makambompirei, uyu makambompirei. Aiwa, vanhu ngavanzwe pfungwa yaMwari. Nokuti mazuva ano inzwa kana pakaparidzwa kubudirira, ndo mafundisa mazuva ano paridza prosperity kubudirira. Jesu agenda yake achiuya anoti ndakauya kuzoparidzira varombo, akaparidza for 3 years kuzofira vanhu kuti aende kudenga, akafa for few hours. Zviri nyore kuenda kudenga pane kubuda munhamo. Jesu akaita 3 years preaching to the poor, akaita few hours dying for people to go to heaven. Not area hombe yakudiwa knowledge, mara iyo pfungwa yekutoti takatisina chinhu tichadzokera tisina, haina kuipa, takaipa kurarama usina. Unokuona sei? Ouya usina, udzokera usina, it's okay. Ko kugara usina, unokuona sei? Wese ari pano une opportunity inoopena mulife mako, but opportunity kana yazarurwa naMwari inobatsira vari mupfungwa yaMwari kuti vazive kuti ndizvo. Red Sea pakatsemuka vaifamba naMozisi vakaziva kuti opportunity yekucrossa, but vanga vasina Mozisi havana kuziva kuti opportunity yekucrosswa. Nokuti vana Mwari ndo vari kuziva kuti pavhurika kuti tipfuure, vasina Mwari havasi kuziva pavhurika kuti tivharike. Opportunity mu life inoshowa kumunhu wese. Zvanzi kumhanya hakusi kwakasimba,
kubudirira akusiko wakadzidza asi Mwari vanopa nguva nemukana kumunhu wese wadi kupinda muprayer kana wati kudzidza huna oti Bhaibheri ndarinzwa mati the race is not to the swift nor the bread to the wise. Time and chance, show me opportunity munguva yangu. Kubudirira kusikuita zvinhu zvikuitwa mazuva ano, kuita zvinyowani mazuva ano zvitsva. Mbiri kusmall house inyaya yekuti anoita singaitwe kumain house chete, vakafanana vese vakadzi, but kukaitwa nyowanitsana vachadzoka. Ndo business racho kuitirana zvinyowani, ndokuti ukamuitira zvaamhau anodzokera. Anotongo hauziva kuti small house inotobvunza because ine wisdom hapana mushonga. Anotobvunza imi mauya zviri seiteti vakadi maiguru, anoziva kuti haumbotaura kunaka kwavo uri kuna imwe imba, vati zvipi, hari wache, hari bike. Uchimbopedza kudaro tipei sheti tiwache. Zvauri kushayiwa ukazviitirwa unoramba uri kwazviri kuitika. Jesu ane vadzidzi vake, hapana mugeza tsoka. Osapane pamba kuti vanhu vanogona kujairira kunamata zvekuti havaite mabasic same kingdom vachita because ndiri mufundisi, because ndoparidza. Bhaibheri rikatotipa kana ukatoita mufundisi ukasapa une area yaunoshota. Izvi kunamata izvi maprinciples haasvetuke munhu apiwa post nokuti anoramba ari munhu. Kana kudenga kuchizotongwa vanhu haumboti haindaiparidza, unoti mapedza kuparidza yamaitamba yoda kubvunzwa mukati uku. Ukanaiwa nemvura so Mwari anoona kuti uri serious. Mwari vanoona userious hwako waoma wakufamba kuti uri kuitei kwete kunaiwaiwa. Don't punish yourself, the mindset is in you. Kuchurch empowerment center nyika ndokwatinoita maexploits acho. Saka judgment hombe haisi zvaunoita muchurch paunoexploita zvaunodzidza muchurch. Zvekuti uyu prodigal son nhamo hombe yaakaita ndeyekukwenda nyika iri kure, otherwise kuita mari hakuna kuipa, but kuzobva pana akupa wacho. Idzi hadzina mari dziri pachechi dziri kupikisana nevari kubudirira kuti Mwari seava vachiita so, uyu ane marori, ndofunga vane zvikwambo, ndofunga vane nyoka, vari kuzobairei sano. Uyu akatoenda ari zvaita anofadza. Ukaverenga Bhaibheri rinoti paaiuya baba vakamhanya. Uyu wepamba anobvira one day amhanyirwa nababa. Bhaibheri rinoti baba vakatobuda panze vachifamba, vakauya kuzotaura naye. Chaita kuti baba vamhanye kwanga aenda, ukaona kwadzoka munhu ndokuda baba manje. Because uneya unopiwa ikoko basi angatoriwana kakusaidu. Sano ukaona wabva kunyika ndofevha hombe yawawanirwa naMwari. Kubva kusaidu doro racho rinonaka ndairinwa hari vari ende richitonhorerawo futi. Zenza dziriko dzakatsvukira, hakuna problem. Ukazvitarisa so unenge hakuna problem zvokuti kutoona wabva ikoko wakura. You can't not by faith. When Moses grew up, he left the house of Pharaoh. Moses haana kudzingwa. Ukaona Pharaoh aiuraya vana vakomana, but Moses haanambomuuraya. Sei? Ane zvaaida. Pharaoh akatoziva kuti uyu ndikamuuraya physically hazvinyatsoita, uyu akasiyana nevamwe, uyu ndiye delivera wawo. Chandichatoita ndichamuuraya mentally, ndichamubvisa munhamo kurwizi ogara mupalasi zvekuti akagara musha haamgone kumiririra vari mupataiti. Moses akada kuurayiwa mentally. Tine vanhu vakauya muchechi vakaurayiwa mentally zvekuti kupfuma kubudirira hana basa nazvo, pfungwa yake tichaenda kudenga. Saka vanogona kuti kana ukabva kunyika unonoshupikira kuchechi, ndichakupa pfungwa dzacho dzinokonzera kushupika uri muchechi. Kugara mushe kwaMozisi hakusi kugara kumba kwaFaro. That's why akatiza.
Satani asokutamba naye. Ane vanhu vanomesera chivatatisa kuuya kuchechi. Kune vanotendai. Ovauraya thinking system. Orarama life yepa-tight. Ivo vari kwaJehovha. Ende munhu akatambudzika ari pachechi aka-backslide hadzoke futi. Anokuudza kuti takambozviita. One time inodiwa naSatani inofambisa vhangeri nekuti kunamata akuita. Iwe takadamata mfanesi. Makrusedi taienda, musangano taienda. Hazvibatsire zvinofanidza muchechi. Saka Satani anotora type iyo woisa muchechi ikashupika waburitsa panze yonoparidza. Wese waunoona achiti takambonamata zvishande anga asinganamati aipinda chechi. Ukanamata Mwari, Mwari havanyadzise. God is faithful. But ukapinda chechi type. Satani anokurega uri muchechi so mamwari wacho hamupinda uri muchechi so wozonzi panze chu kusikuparidza tikatopoita mukuru weyu shande mukadzi uyu aandastenda kuti nguva ina Jesu yasara mazuva mashoma zviri nani kuluza perfume irangarirwe pane kumaintaina perfume ishe vaende. Life opportunity ikauya inodemanda sacrifice. Opportunity chaiyo kunza David akatonzi naSaul, mfana unogona kufa. David aitoziva ndikapotsa akandibata kufa, make sure handipotse. Nozvoita opportunity ine greatest favor inoda sacrifice, but sacrifice yako ngaibhekwe neknowledge. Nokuti David akaudzwa kuti Goliath akavhara kweSaul akapfeka zvakati, but sei iye akaziva kuti pane pasara. Mwari hatendere mhandu yako kuvhara pese, ende chakanakira Mwari anenge monya ikada kunyatsokurova inoti vhara, ndoda kurova apa fanovhara, munorohwa zvese. Iwe dombo rakakandwa naDavid harina kungorova Goliath, rakapinda muna Goliath. Penetration rakapinda mumusoro. Uri kuzviona here kuti hakusi kukanda kwaDavid cheto, kwane nyaya iripo. Iwe zvinhu zvaunofunga kuti ukazviita zvinongogumira pamusoro, tsaro munodzika zvikafaya. Iwe usatarisire zvinhu pamusoro, una Mwari iwewe. Dombo resere wakanda David hariteme Goliath, rinonyura muna Goliath. Anorinyudza ndiwo wawinayo, iwe chako kukanda Mwari wenyudza. Inonzi supernatural iyo. Mwari vakaita favor, iwe woita the right move mufavor ya supernatural. Munhu ane mangoromera akasaudzwa nemunhu akamutemerera so, munhu wacho akafa, anokura achirohwa. Ane empowerment but haana knowledge neempowerment. Saka akadenwa nongoti amnotikuwadza. But dai akaudzwa kunzi unawo, ukaona munhu akurohwa, ndopa zvinotanga aituka muti mbama wati wati kudii. But haana kuudzwa akanzi mbama, tiregererewo vakuru. Uri kuona life yako iyi una Jesu, but hauna word empowerment newisdom inokusustaina kuti pakauya hardship don't withdraw but go through. Wese anonzi champion akafesa ichallenge, but haana kufesa ichallenge nenatural intelligence. Anga amu supernatural, anga ane natural yake, but haana super god Mwari. Iwewe ukafamba naJehovha vanotarisira kuti umufe munatural understanding. Iwo voeta super. Wese ana Jesu panapa wakaloda super. Chinotadzisa kuti zvinyatsoflowa une ignorance munatural yacho. Ndakati ukaita munamana kuti Mwari munoshamisa, ivo vanopindurawo futi kuti wewo futi unoshamisa. Zvaunogona uite wakaita sei. Unoshamisa vanoita zvasingagona, but wo zvaunogona unoshamisa. Adamu aiswa mugarden akapiwa basa, ari kunamata Mwari mweya, but ari kuita basa muphysical rinofadza Mwari mweya. Une nguva mulife yekuti opportunity ikaita rise, ukasa understand the natural move
kana Mwari vakauya hazviflow unozopedzera kuzoti Mwari hapo vazhinji kuti pataitambudzika muZimbabwe vaiti dai Mwari apindira isu ndisasingapindire iye akapindira kare pakuti paupenyu munyika iri kunetsa ukaona zvinhu zvichinetsa uri mupenyu ndiwe munhu ana Mwari asingaite nokuti zvinonetsa emu yacho kuuraya ukatoona usiri kufa nechirwere chauinacho una Mwari chikakubata usina Mwari unorova pasi dai Mwari vapindira chirwere chandiinacho uri kutorarama zvako woti Mwari vapindire iwewe pane zvauri kumisa kuita zvinopa complete manifestation zvinhu zvacho hazvifungwe nemafungiro enyama iopportunity yaunzwa naMwari inotoda revelation kuinzwa. Alright, Jesu aenda paCalvary kune vanhu vakatora minzwa vakamupfekera mumusoro like a crown. Ukaenda kuna Genesis inoti iyo Adamu paakatadza Mwari ndopa vakati kuchamera minzwa. Kunoti zvakamereswa naAdamu haisi pfungwa yaMwari. That's why Jesu akazvidzura akazvipfeka. Adamu paatadza Mwari vati kunomera minzwa. Kunoti Mwari vachisika nyika havasike minzwa, vanosika munhu akashereketa kwaita minzwa. Saka munhu haagone kudzura minzwa yaakadyara iye. Inotoda Jesu kuti aidzure. Challenge yauinayo muupenyu haidi natural intelligence chakaita kuti ikubate natural hauzvigone. Newe zvigone dai zvakapera. Zvinotoda vhangeri raJesu iyo pakutora minzwa vachiita crown. Vari kuti mafungiro eumambo, design yekuita crown, i-thinking system yeuking, the kingdom mindset ndo inogona kuita uproot zvinhu zvakamera mulife mako. Ukasava nepfungwa yaJesu yeumambo hazvipe, hakuna nezvausingade zvauinazvo. Unogona kutochembera nemukadzi avadanani vanogarisana chete, but vandosvika pakuchembera vese danani vanongogarisana. Kungaenda aende handomudza unotoenda ulini. Hakuna mwe nhamwe notunduvara nekudza kuti iwe ndongatoenda pano pakambani para pabhadhare ndo zvaanotaura everyday. Ukati ndirongere iyo anoti pabhadhare bhadhare kuchena musoro aripo ko munodi kubva nyangwe isingabhadhare kwekuenda hatinawo futi. Saka inhamo mbiri dzakasangana isingabhadhare ndasina kwekuenda. Opportunity yakawanikwa nemukadzi uyu yakanyanyofevha zvaainazvo. Kureva kuti opportunity mulife kana yauya inenge ichitaura kuti unazvo zvinoita kuti ubudirire. Jesu aida perfume that's true yaiva nechifeve chikazviona chikamupa akati ngatirangarirwe. Kureva kuti pese panomuka opportunity irevelation yakuti you can make it kana uchida Jesu nokuti unazvo already. Perfume iyi haana kuitengera nhau yaJesu, aitengera zvake. But pakauya Jesu ndobva akaziva kuti izvi ndikaisa kwaJesu life yangu inova neshanduko. Grab the opportunity. Mwari vakakupa chekuita munguva ino ukasachiita ukazochiita time unofunga kuti hachina Mwari hachifambi. Ukadzigadzira mafoni ononoka ozoda kuagadzira munguva ino yemaselfoni ogadzira ekudaisowayo unofunga kuti zvina Satani wakanonoka. Hamuziva here kuti kune vamwe vakadzi 5 foolish ne5 wise, difference yavo yange iri 1. Vanga vari foolish vaivirira Jesu but chavakapotsa kusaziva nguva inouya Jesu but vakabara nguva yekuenda pachauya Jesu. Zvirani pabreak vainzi 5 vakangwara ne5 vakapusa vaiziva nguva yekuenda, havana kuziva nguva yekuuya kwemunhu wacho wavari kumirira pavaenda. Bhaibheri inototi vainge vakapusa but vachimirirani Jesu. Kureva kuti when you miss time in kingdom zvinhu zvako hazvifambe but uchida Jesu zvako. Nguva ine value. Ziva kuti munguva yatiri chii zviri kudiwa. Aunoziva here kuti nhamo yega yega ine chainoda zvekuti ukauya nematemba vanhu vane nhamo yehupi havakutende vanongoti gadzika yavo
tiri kuda hupfu mazivano. Saka ndozvimwe chete nemukingdom yaMwari. Mwari vakati tiri kuda kuti tiite chakati apa. Iwe ukauya neimwe pfungwa. Zviri right kwauri. Kuna Mwari you have missed the time. Munoziva kuti munhu akadyara chibage munguva isina chibage anokohwa, but kusimba kwechibage kwacho kunosiyana nokuti nguva pachayo inorapa. Dhokuta akati in 1 2 send 2 masikati 2 manheru. Nguva itorimo muprogramu yehealing. Ukati ndiri kurwara kingdom wakuseni unofa wanwa zviri correct. Hauna kuunderstanda time. Ndozvekingdom yaMwari izvi. Ukasava negood understanding kuti Mwari vari kudei panguva ino, unoita zvawakanzwa zvekwamwari, but usingaite zviri kutaura Mwari zvaari kutaura uchinzwa. Samson akanzi chengeta bvudzi. Samson ndiSamson naMwari vaita programu panguva yacho. Ukaverenga bhuku raJudges, kune vamwe vakasimudzwa naMwari after Samson havana kuchengeta bvudzi. Yobva waita rasta man, but I and I, Jah loves me so much. Ndini Samson here. I and I. Kwakauya Jesu, I and I. Kwakauya Jesu. Unenge waita zviri muBhaibheri, kwete zviri kutaura Mwari nhasi. Nguva yekuti Mwari afamba neIsraeri nenguva yekuti Mwari akufamba nemunhu wese, vanhu ngavapanzwisise. Phase yapurwa nepari kupindwa. Mugwenga mainaya chingwa, muKenani mainaya mvura. Mwari mumwe chete ambonaisa chingwa, mukapinda Kenani anovharisa yechingwa onaisa mvura. Mukasarima munofana nzara yechingwa, muchinamata Mwari anonaisa chingwa, iye akukunaisirai mvura. Kana mukaita prayer kuti muri Mwari wechingwa ngachinaye, unotota nemvura kwete chingwa. Area yawasvika. Ngati nene understanding kuti munguva yatiri Mwari pari zvino vari kuda kuti ndiite sei. Jesu aina perfume, aida kuzodzwa mafuta asati afa. Vanhu vakazoita collection muchechi yekuunganidza mafuta paakafa. Saturday, Sabata havaende, Sunday kuenda hakuna munhu. Unoziva kuti kune chechi inogona kuronga zvinopesana naMwari wacho iri chechi. Mwari ogotaura nemunhu 1. But nokuti vanhu vari wrong vakawandisa vanenge vari correct. Mwana wangu 1 aigara nevana vasisi vangu 2. Vana vasisi pahoride. Sekuru. Wangu akapedzisira holiday yakunopera so. Akuti sekuru. Awandirwa nemahomwe. Saka anofunga kuti ndiyani mahomwe. Mary nevamwe vakadzi vakaenda muchechi Friday vakati Jesu afa, mutumbi unoda mafuta, handeiti tsvage collection. Vanhu vakapledja muchechi. Unoziva kuti munogona kupledja zvisiri pfungwa yaMwari, iri pfungwa yevanhu. Nokuti munhu kutamba naye naye anoronga project yake kwete naMwari. Nokuti chaipa chechi ndeyaJesu, but inogona ita mutemo wemunhu kwete waJesu. Alright, vanhu pavakaunganidza mafuta vakati takunozodza mutumbi, icollection yemuchechi kai. But uno mafuta ari kudiwa, Jesu mamukirei chechi yakolekta mafuta. Vanhu havana knowledge naJesu wacho, ende chimwe chavakuvadza vachengeta Sabata vachitadza kuchengeta zvaitaura Jesu. Iye akati nezuva rechitatu ndichamuka, vachiziva kuti mangwana ndo rechitatu. Chakavabloka ilo kwete understanding. Dai vakanzwa zvakanzi naJesu nomuka rechi3 vaibreaka Sabata, vonoona chitunha vachizodza mafuta one Saturday. Saka chavatadzisa kumita Jesus, they are still under law in the time of Jesus. Nokuti Jesu paakatouya, Jesu New Testament inouya nekudeuka kweropa. Jesu paakadeura ropa paCalvary yato New Testament. Otherwise dai vakazviita asina kudeura ropa, vanga vachiri Old Testament, they were correct. Anozoona kuti vanhu vaenda kuTashishi vanga vasiri wrong. Havasiriwo vakanzi naMwari endai kuNinevha, but havana kusafera. Ivo vachienda kuri correct. Vari kuenda kuTashishi havanobvira vaudzwa naMwari kunzi endai Ninevha, but sei vakasafiswa naMwari vasinobvira vatumwa naMwari. Problem i1, vakalota timu yekuNinevha
iwo achienda kutashishi Mwari akati munochiona musati handakutuma inini but ndakupindira panyaya dzangu so ndakugadzirisai papa vakarasikirwa nezvinhu unoziva here kuti vanhu kana vava muNew Testament vakada kuloda old system they can miss God. God is doing new things every day. Mwari anoita zvito nhamo yataita kusaziva zvaari kuda nhasi necovenant yatinayo nhasi. Vhangeri ranhasi harise kuti tikaona chifeve chitemeni matombo, tikaona chifeve chinouya kudombo rinonzi Jesu choponeswa kwete kutemwa. But kune vanhu vaida kutema munhu munguva yaJesu. Hakuna zvinoparisa chipo rinosha wakapfeka mini unoenda kugehena. Gehena harisi designed for human beings. Gehena yakatogadzirwa vanhu vasati vauya. Satani haana kuita Satani pakauya vanhu, akaita Satani vanhu vasiko. Mwari akabva amutonga vanhu vasiko. Sano mandikanya uchaenda kugehena ndakutogadzira so. Iwe ukazoenda ikoko watogeti crusher. Hakusi kwenyu kupindirawo zvenyu. Saka tiona kuti pane zvisiri designed for you. We preach paradise and Jesus. That's God's plan for humankind. Iwe kune zvinhu zvisingaitwa nekuti munhu aita, zvinoitwa nekuti Mwari wacho rudo. Handofuna ndamumuvha ishe. Inzwa, Mwari vanotoda kuti uve nezvinhu. That's why pavaisika nyika vakatanga nenyika kwete nemunhu. Munhu ndiye muridzi wenyika. Pasi pano vanhu vakapiwa naJehovha. Kuda kuti Mwari vasati vasika munhu vakagadzira zvinhu zvemunhu. Zvokuti ukataura chiti ina handina chinhu, kana wakasikwa naMwari uri kumhura Mwari une chinhu, kungoti pari zvinhu hauna chinhu. Zvoti pfuti isina mabara inonzi pfuti. Uyu ungaiti inonzi pfu nokuti haina mabara. My Lord, komumba menyu zvamasvikira ngirozi mafanei kusateerera. Nhai koma vhangeri paraparidzwa wangu manga muripo koizvi zvaita sei kusariteerera. Nokuti kuriteerera kune challenge nezvaunoziva kubva kare. Pane challenge. Amai Lord vaizoti kwatabva ndasiya zvakati ndasiya zvakati kwatiri kuenda handina idea. Ndakataura chinhu ngirozi padzakati Lord ukasvika panzvimbo iyo ndopa tichaita zvatoda kuita. Hatigone kuita zvinhu iwe usati wasvika. Instruction inotaurwa naMwari chinzi munhu ane zvaari suppose kuita kuti Mwari vazadzikise zvishuwo zvamunhu wacho. Pane level yauri suppose kusvika kuti zviite. Kamfana kadiki sokumahumbwe kana kakazviti ndiri baba akabereke. Ari kwere mfana kumahumbwe akaita mwana ane piyeza. Kana akati ndiri baba haabereke hakuna zvakadaro. Ada but asati asvika size. Size ine nyaya tsano. Size level chimwe chikamu. Asa munhu ari pa right level haite mitsimba nezvinhu zvinoflow. Vine bhasikoro rekumashure harisiyeri kumberi. Kana munhu acho akachovha stele harisvike riri right position. Iwewe pinda right position, understand ita zvinotaura Mwari. Iwe unomboziva kuti Mwari vakakupa mhinduro padambudziko rako. Vanokupa mhinduro yaunonecha iwewe, yaunorera negood character kuti mangwana ikubatsire. Moses ndiye akaburitsa vanhu muExodus, haana kuberekwa ari mudhara kuti right budai ndatumwa naMwari. Kakatouya kari kamufana kakanechwa nemunhu. Munhu wacho ari munhamo ndiye akanecha Moses kuti akure atiburitse munhamo. Ndozvinoita Mwari. Vanoisa seed of success inoda iwewe maturity nelevel yekuziva zvinodiwa kuti mangwana uwane zvaunoda.